zvipere muchipangwa ine kuonekwa kunzi madzibaba eshandoko anozikanwa kunzi aiwa is an ally or a lieutenant aiwa waadvocate nelsonchamisa panguva ino onzi ari pahand ari kutsvakwa nemapurisa panguva ino onzi ospotewa musome areas of Harare kunana Glenville nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana recently vachidistributa maflyers. Dzanapera mashoko ari kubuda panguva ino zvichionekwa kunzi these guys aiwa anyone anoziva information about them panguva ino yangakwanisa kuvaloketa aiwa ngaziise maauthorities not subscribe or like vatonga bell kuti panguva ino toona kuti munyika yeZimbabwe wakaopoza the regime aiwa ramangwana rako harizoperi zvakanaka. Crime of Zimbabwe nobuda nyora chiti on their X account, Police Zimbabwe announced that they are asking the public for information that could help locate and arrest Godfrey Karembera, 47, also known as Madzibaba Eshanduku and Kudzai Weston Sarwaka. The two are wanted for allegedly violating Section 187 as read with Section 36 of the Criminal Law, Codification and Reform Act, Chapter 923. According to the police, the pair fled from officers during a high-speed chase after being spotted distributing flyers in the Machipisa, Glenview, and Bodiriro suburbs recently. Doma developments are kuda panguva ino muri Zimbabwe. Ari kuonekwa kunzi these guys, vari kuonekwa kunzi these are opposition members. Panguva ino havasina rugare. Panguva ino vachitsvakwa nema-authorities nemapurisa nokuda kwekudistributa maflyers. Panguva ino nhau yekudistributa kwemaflyers inhau iri kunetsa. Recently in Butare patos out over the weekend last week kwakune ZANU-PF annual conference. Pane maflyers again akaonekwa akadistributwa in Manicaland province kwaMutare achionekwa kunzi akanga achisapota VP Kosano Chwenga aiwa achiti VP Kosano Chwenga is our president aiwa VP Kosano Chwenga must contest my 2028 elections and he is our next president, he must rule Zimbabwe. Panguva ino nhau iyoyo takamboda mwachiti mapurisa ndo akadistributa those flyers vamwe vabuda neevidence dzavo paZim ai nezvimwe zvakadaro. Panguva ino nhau maflyers yodzoka again zvichinzi vana Madzibaba Eshanduku they were caught distributing flyers. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi muri Zimbabwe, muri kudii pamusoro penhau ipi? Nakombe section medu mudzi mafungiro enyu, musana subscribe or like chitonga bell icon.